tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwi mutungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa munganyara nyatsa mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzini tungamire. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodzi ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai. Pastor, ndanchida kutokukumbirai kuti pazvidzidzo zvinouya patine tichita zvidzidzo apa like zvidzidzo zvakapfuura zvataiti Satani anorwisa vanochengeta mitemo yaMwari. Right. Hatiseze tikubva taita kunge tiri kupembedza Satani istereki. Hamuno here zvidzidzo zvinotoratidza zviri Mwari wokuvana vake? Ndo chidzidzo chatitori nacho nhasi. Ndo chamakagadzira. Nekuti musoro wedu wenyaya unotiwo maitiro aMwari kuvana vake. Maitiro aMwari kuvana vake. Zvinoitirwa chinoratidza because tanzwa nekungoratidzwa zvinoitwa naSatani achivenga vanochengeta mitemo. Mira uone pachidzidzo chanhasi pacho uone zvinoitwa naMwari kuvana vake. Chimira nitange ndamboreminder vateereri vedu. Vateereri kwamuri, zvichienderana nekwamunogara hatidi kuti murasikirwe nezvirongwa izvi. Zvidzidzo zvatinoitisa izvi zvinowanikwa paYouTube. Vane application iyoyo pamagadgets enyu. Uine data rako, shandisai mukana iwoyo kuti mudzokorere zvidzidzo muchizviwana zvese. Nguva dzedu hadzichinje paTV i10 AM mangwanani every Sunday. PaRadio ndi 2 masikati every Sunday. Then vanoona pamaredio ipapo kana kuti vari kuteedza zvirongwa izvi patelevision, munogona kushandisa mukana wekuti pamwe uri kufamba uri kutravela, kana kuti uri kuita basa muofisi, kana kuti uri kumunda mupurazi mako, ngatiedzei kushandisa kana mafoni edu tonzwa redio yepafoni, kana kushandisa masola atinenge tiinawo anoita kuti foni dzedu dzirambe dziine moto. Shungu dzatinadzo kuti zvirongwa izvi tisarasikirwe nazvo. Haufaniri kurasikirwa nechirongwa nekuti uri kutravela. Haufaniri kurasikirwa nechirongwa nekuti pamwe uri kuti foni haina moto kana kuti television. Ngatiforowei zvidzidzo izvi. Tinoda kutenda. Nhasi vateereri tiri kutarisa Mwari mabatiro aanoita akanangana nevana vake. Panobuda simba raMwari nezvaanoita. Wozitanzwa nekungoti kwekupedzisira uko Mwari acharwira. Zveshuwa ikoko vateereri havasina naro. But vanenge vadombodzwa kuti ko nhasi muupenyu huno pane zvinoitwa naMwari. Chibva waverenga Daniel 6. Tichiri pana Daniel. Mubhuku raDaniel ndo matiri kumbotenderera tiri gore rino vateereri. Tikafamba nayo uchaona kuti mubhuku raDaniel mune nyaya dzakawanda dzirimo nezvidzidzo zvakawanda. Saka pamwe pacho tinomboita kunge tabuda nekuda kwekuti paita mibvunzo. Kana kuti paita nyaya yaita kuti tofanira kumbonotora zvimweko kuti Daniel arambe achijeka. Daniel chapter 6 verse ya 19 kuenda pa22. Verse 19 to 22. Zvino mambo akafumirisa kwazvo mangwanana akakasira kuenda kugomba reshumba. Wakati achiswedera kugomba kuna Daniel, akadana nenzwi rekuchema. Mambo akataura akati kuna Daniel, nhai Daniel, iwe muranda waMwari mupenyu, Mwari wako waunosishumira nguva dzose, une simba rokukurwira pashumba here? Ipapo Daniel akati kuna mambo, imi mambo, raramai nekusingaperi. Mwari wangu akatuma mutumwa wake akadzira miromo yeshumba, dzikasandikuvadza, nekuti pamberi penyu ndakawanikwa kuti handine mhosva, nepamberi penyuwo imi mambo hakune chakaipa chandakaita. Chii chakaitika panapa? Pakamuka shanje dzekubasa. Vanhu vachibva vati Daniel tomuita sei? Zvikanzi vakamutsvakira mhosva vakashaya. Kureva kuti pabasa paDaniel aishanda akatendeka. Maodhiti akaitwa.
Dhanieri akashayikwa kana chimwe chakamuzora, kusvikira vazoti kana muchitoda kuwanira Dhanieri mhosva, itomurongerai musungo wacho wakanangana nekunamata. Saka maodita aibuda neclean audit. Zvese zvaibuda zviri clean, chero kuongororwa sei hapana mhosva yavaimubata. Alright. Zvikanzi mukaronga panyaya dzekunamata. Saka vakabva varonga manje panyaya dzekunamata. Ivo ndobva vaita songo vari kungokurukura toda kuti zvinhu zvifambe zvakadai, so vachibva vatogadza mutemo wokuti for 30 days hakuna munhu anonamata chimwe chunhu kunze kwekunamata mambo. Vachiziva kuti Dhanieri hazviite kuti anamate munhu. Dhanieri aiziva kuti chinonamatwa chete ndiMwari, ende kuti aregere kunamata Mwari hazviite. Aite break. Saka madzimambo enguva iyoyoka hanzi zvinenge zvaitovako kuti kana uri empara unenge uchitoita kunge egod, kunge chinhu chinofanira kunamata. Saka zvaisavashamisa unzwa kuti tadedicata mwedzi uno kukunamatai, zvazvisingavavhundutsi. Saka ndo katreperwawo futi kakaitwa mambo. Akabva hanzi mwedzi uno 30 days idzi ndedzekunamata imimi. Hakuna umwe Mwari anonamata. Very good. Vanhu vari kundida hatiti vazvoonaka. Saka zvangufanira kuti mambo akanzi ari kuitirwa birthday party, hapana chinhu chakamboipa. Unototi ari kurumbidzwa. Saka varonga kudaro, mambo akasainiswa mutemo. Dhanieri achibva aenda mberi nekunamata, vanhu vaya vachibva vazoya kuna mambo zvikanzi mutemo uya atanga kutyora ndiDhanieri. Mambo ndo paakazoona kuti mutemo uyu wanga waisirwa Dhanieri. But haurivheseki. Hanzi vanhu veMedo Persia mitemo yacho hairivheswi. Saka chandinakidza Caston, Dhanieri paakandwa mugomba reshumba, mambo vakamukanda vachinamata, vachitoti Mwari wako ngaakurwire. Vakazoona kuti itrepe. Vakazviona. Ende vakumba kunonzi mambo vakatsanya, vakaramba kudya, vakaramba music yemuBhabhironi, vakarara vachinamatira Dhanieri. Makusena acho itai kuseni kuita unge pfungwa dzisina kukwana kuno, asi zvinomboitika kwakunotsvaga munhu, kunodedza munhu adyiwa neshumba. Kuti mangwanani Dhanieri uripo here? Iwo unyazwa kuti zvikara zviruma hazviiti zvinodya. Dzaive shumba chadziya dzadziri dzemubhuku, asi mambo kwaakumukira kunodedza dzinofamba nepeje. Kwaakunovhunza urimo here Dhanieri? Dhanieri achibva apindura. Saka chii chaita kuti Dhanieri asadyiwe? Anobva ati Mwari atuma ngirozi yadzirira miromo yeshumba. Apa musoro wedu wenyaya uri kuti maitire aMwari kuvana vake. Saka panapa tiri kuona simba raMwari rekunobata miromo yeshumba dzine nzara. Because vanhu vakanga vakanda Dhanieri pavakazokandwa ivo vakadyiwa. Bhaibheri rinoti vanhu vanosvika pafloor vakabvanzurwa mudenga. Handiti wazvoonaka kuratidza kuti dzaive shumba chaidzo dzinotodya. Handiti wapaonaka. Chatinorangaridzwa pamusoro pemaitiro aya naIsaya pa43 vhesi ya2. Isaiah 43 vhesi ya2. Right. Kana uchipinda nemumvura zhinji ndichava newe, kana nomunzizi hadzingakunyudzi. Kana uchifamba nemumoto haungatsve, nomurazvo haungakupisi. Mwari achipikira vaIsraeri anoti ukapinda nemurwizi rwakazara ari kukukukure, chero kupinda nemumoto hautsve. Haasi kureva kuti vatendi endai munokuidza moto pamunonamatira motsika imomo. Hazvizvo zviri ari kureva kuti maingwa nechinhu chakaipa choda kukukwadzai. Injodzi idzi itsaona dzauya. Saka Mwari ari kuti muchasangana netsaona. Saka zvirimo zviri kubuda nezvoti sevana vaMwari. Sorry muri kumhanya. Ndikuziva kuti mimi ndimagadzira chidzidzo. Pandanchitonzwa muchiti hazvisi kureva kuti tikuidze moto todii. Saka hazvisi kutoreva futi kuti ndingokaruka ndakuenda kana pane mvura yakawanda ndoti Mwari akati handinyure. Kwakupinda imomo. Pakupinda kana paswimming pool kana mudhemu ndoti uyaimona handinyure. Aiwa vari kureva njodzi.
Parakureva kuti kana paine tsaona dzamuka, Mwari ane simba rekuregera tsaona ichiitika ka asi okurwira kuti usakuvadzwe netsaona. Ndaifunga kuti riri literal. Rega tinde pana Exodus 14 verse 23 kuenda pa25. Saka tiine pfungwa yekuti Mwari anogona kutendera njodzi kusvika. Asi oitadzisa kukukuvadza kana kukuuraya. Mwari ndo maitiro ake. Exodus 14 verse 23. VaIjipita vakateverera vakapinda shure kwavo mukati megungwa nemabhiza aFarao ose nengoro dzavo navatasvi vake vemabhiza. Mangwanani Jehovha akatarira hondo yevaIjipita ari mushongwe yemoto neegore. Akavhundutsa hondo yevaIjipita, akanyudza makumbo engoro dzavo, dzikatambudzika pakufamba. VaIjipita vakazoti ngatitize pamberi pevaIsraeri, nekuti Jehovha unovarwira ivo, asi unorwa nevaIjipita. Musi wabuda vaIsraeri muIjipti vachienda kuKenani, vakananga nekugungwa. Mozisi ndokunongedza gungwa arairwa naMwari, ndobva rafurika. VaIsraeri ndobva wapinda. Mwari kashandiro kake, atoda kuti tinzwisise, haana kuti vaIjipiti vasateere, haana kuvadzivisa. Akarega vaIjipti, pavakasara kavaIjipti, vakati varanda vedu vaenda, plus tavapa pfuma yakawandisa, hatiteerei. Ndobva vasumuka. Akatotendera kuti mhandu dzavo dziteere. Handiti wazviona ka. naFaro futi akatoteera. Saka vasvika pagungwa apaya vaIsraeri vari kufamba vachitotsika pakaoma pabviswa mvura musiwo. VaIjipti voteera. VaIsraeri vakunobuda uko, vaIjipti vese vachipinda mugungwa. Asi kuitira kuti vaIjipti vatadze kufambisa kunovabata, hanzi nevhesi Mwari akakonzera ngoro dzavo kufamba dzichiita kanenge kakunyung'ura. Handiti wazviona. Dzeinyura seiko because vaIsraeri vakapfuura pakaoma ka. Ndo kushanda kwaMwari manje. Ndiye akaita kuti dzite unge kunenge kunyura. But dzakuita kunenge kunyura, asi vari kushingirira bedzi. Kana muchiverenga kune Mwari akazotuma ngirozi. Pastor, saka Mwari ndiye akadzora progress yemhando. Speed yavo kuti vasabata kusvika vabude. Kutosvikira ngirozi dzauya kuzovhombora mavhiri pangoro dzevaIjipita. Ndozotaura mapisarema kuti vanyure. Saka muri kuteere maybe ndiri kukurumidza kufunga. Muri kuteere Mwari kuvana vake. Anogona kutoti mhando dzako kunyangwe dziri kuteera, anodziredusa speed. Exactly. Kana kutovhomora mavhiri kuti dzitadze kufamba. Haadzidestroy. Dzinosiwa dziri pasi, zvavarida kuita zvoshaya basa. But pamwe pacho ukaona Mwari achitendera mhandu dzako kuti dzirambe dzichiita sekunge dziri kukuteerera, arida kuti dzisvike pamwe pane chimwe chiyero kuitira kuti kana akuzodzipwanya apwanye zvinobva zvaoneka zvine mutsindo, sezvakaitwa vaIjipita, because vese vakabva vazara mugungwa. Pavakati ngatikonei Mwari ari kurwa nesu, Mwari achibva avhomora mavhiri pangoro, zvinotaurwa namapisarema. Munondifungidzisa yakaitwa kuna Joshua. Unoiziva here kuna Joshua? Hanzi kudi kuna Joshua. Joshua chapter 10 verse 11 to 14. Hanzi kwakaitika. Pandaifunga panei. Alright. Zvino vakati vachitiza pamberi pevaIsraeri vari pamutenusirwa unoburukira Beti Horoni, Jehovha akakanda pamusoro pavo mabwe makuru akanga achibva kudenga kusvikira Azeka, vakafa. Ivo vakafa nechimvura mahwe vakanga vari vazhinji kune vakaurayiwa nemunondo nevana vaIsraeri. Zvino Joshua akataura naJehovha nemusi Jehovha waakaisa vaAmori mumaoko evana vaIsraeri. Akati pamberi pevaIsraeri, iwe zuva mira pamusoro peGibheoni, newe mwedzi pamupata weAjuroni. Zuva rikamira nemwedzi ukamirapo, kusvikira rudzi rwatsiva vavengi varwo. Izvi zvakanyorwa mumabhuku. Hakuna kuzombova nerimwe zuva rakadaro kubvira pakutanga kana shure kwaro. Ndaiziva kuti madzimamba amukira vaIsraeri ndobva auya. Joshua ndobva anzi naMwari, mira ndiri kuuya pahondo yekuzorwa nemi, tokubatsira. Saka vakati vachirwa, Mwari ndobva atanga kunayisa matombo
achiuya mazidombo mahombe aibva mudenga. Ndaida kutozokubvunza riyo here dombo chairo richisikotswanya musoja wemuvengi achibva kudenga. Saka unoziva kuti pandima iyi kwanzi vakaurayiwa nematombo hanzi vakawanda kupfuura vanga vaurayiwa mubattlefield nana Joshua. Kureva kuti ngirozi dzaita zvokupotsera matombo asi anenge ari mazidombo because hadzizoposeri tukudombo ngirozi haingapotse aipotse. Saka kuti ichirova ichibva kudenga ichipwanya mumusoro achibva. Hanzi kwakuvira Joshua akazoti Mwari vamwe vangawande nerima. Hanzi zuva ranga rakwira, hanzi Joshua mvana matakati Mwari misa izwa toda kupedzerana navo. Saka ndokaitiro kamwari. Saka Mwari watinonamata ndiMwari ane simba rakadaro rekuti kana hondo ikauya pamwe anotendera kuti imuke. Asi iye ochipinda achirwa ari kusaidhi kwako zvekuti vanhu vanonyatsoona panapa tiri kupera but kuti vonyatsoona kaperero kacho soka vanyatsona kuti zidombo richinaya richikuti pwamunhu ndozvinoita Mwari kana achirwira vana vake. Rega tinzwe pana madzimambo echipiri 19 pane zvimwe futi zvakaitwa vhesi ya10 vhesi 14 vhesi 20 na35. Vhesi 10 endai munoudza Hezekia mambo waJudha muti Mwari wako waunovimba naye ngaarege kukunyengera uchiti Jerusarema haringaiswe muruoko rwamambo waAsiria. Vhesi 14 Hezekia akagamuchira nwadhi pamaoko enhume akairava. Hezekia akakwira kumba kwaJehovha akaipetenurira pamberi paJehovha. Vhesi 20 ipapo Isaya mwanakomana waAmosi wakatuma shoko kuna Hezekia akati zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri zvawanyengetera kwandiri pamusoro paSenkerabhi mambo waAsiria ndakunzwa. Vhesi 35 zvino neusikuhwo mutumwa waJehovha akabuda akauraya vanhu vane zviuru zvine 150 pamisasa yevaAsiria. Zvino vanhu vakati vachimuka mangwanani vakawana zvava zvituna. Senacheribhika muAsiria akanga anyora tsamba kuna Hezekia aitonga kwaIsraeri zvikanzi ndiri kuuya. Saka usafurirwe naMwari wako uchifunga kuti anokurwira pamberi pangu. Ndiri kuuya. Saka Hezekia paakarisivha tsamba iyaya akangoti apedza kuverenga ndobva iyi haisi yangu iyi Mwari ine zita renyu mukati ndobva amhanya naye kutemberi kuna Mwari. Ndobva aswepete. Saka paaiverenga paakaona pari kunzi usafurirwe naJehovha paakangoona vana rekuti Jehovha akabva zoti haisi tsamba yangu haisi yangu yanyorerwa Jehovha yanyorerwa Mwari ndobva amhanya naye kutemberi zvikanzi verengaiwo Mwari tsamba yasvika kwatiri. Vateereri nyaya dzisiri dzenyu mhanyai nadzo kumuridzi. Amen. Haikonai kuramba muchichengeta nyaya dzamuri kunyatsoona kuti ari kuchallenjwa apa ndiJehovha. Usamire nyaya dzakadaro dzipirei muridzi. Saka Mwari averenga tsamba manje ndobva atumira Isaya muprofita wake zvikanzi ndanoudza Hezekia kuti ndiri kupinda munyaya yacho. Ndiri kuuya tsamba ndaiverenga. Tsamba ndaverenga saka hondo yacho ndakurwa. Saka vaAsiria vakauya manje ndobva vasvikokemba kubani vachiti mangwana toenda kunorwisa vaIsraeri. Mwari ndobva atuma ngirozi 1 hanzi yakachaya 185,000. Unoziva kuti hakuna inyika shoma dzine ami yakakura kudaro. Yakakura but ngirozi 1 kurava kuti ngirozi 1 inogona kubata defense yenyika iri 1 zvichitoa akatoenda asina masoja kwakusina ministry of defense ende yeSenakeribhi haana kuurayiwaka paakamuka makuseni ndobva kuti masoja ese hapasina. Unoita sei manje? Ungaita sei? Unozidzwa kuti Mwari uya kutsamba yandakanyora unobvaita sei kungopeka uchidzokera ungaita sei pakadaro. But ipapapa kune vamwe vane tsika yekunyorera Mwari tsamba uruda kuti chimurika munhu akafunga kuti audaita zvekunamata unonzwa uchapiwa chikafu naMwari iyeye akasika kunyorera Mwari tsamba aiwapo wadudzira because Mwari akaverenga mashoko anotaurwa nevanhu kudzimusha uko anomupa zveshuwa kutaura chokwadi hazvina kunaka. Musanyorere Mwari tsamba. Tinganetsane mudzimisha inzwai panyaya dzekunamata musakurumidze kukanda zuva raMwari zita raMwari kuti kuchechi ikoko ndokwauchadya ndokwauchabhadharirwa fizi. Musakasike kudaro. Mwari uyu ndiMwari mukuru wekuti tisangotambe tichimudaro. Rega timbonzwa ikambo tigoya toenda mberi. Ndinoda rimire moto rakapenyera watsvene rakaita wadedenga neku
wakashingisa Abrahama, wakapawisa Paulo, wamupa simba redenga. Tiri kuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu zvinoitwa naMwari kuvana vake. Yes, Pastor. Tanga tasira pahondo navaasiria. Mwari apindira angotuma one angel. Rega tiinde pamberi tinzwe futi zvimwe zvinoitirwa vana vatsvene vaMwari. Kuna madzimambo echipiri 6 kune imwe nyaya iriko pavhesi ya15 kuenda pa17. 2 Kings chapter 6 verse 15 to 17. Zvino muranda womunhu waMwari wakati amuka mangwanani, akabuda ndokuona hondo nemabhiza nengoro zvakakomba guta. Muranda wake akati kwaari, haiwa tenzi wangu, tichadiniko? Iye akapindura akati, usatyako, nokuti vari kwatiri vanopfuura vari kwavari pakuwanda. Zvino Erisha akanyengetera akati, Jehovha, svinudzai henyu meso ake aone. Ipapo Jehovha akasvinudza meso ejaya, akaona gomo rizere nemabhiza nengoro dzomoto zvakanga zvakakomba Erisha. Erisha ane muranda wake vari mugomo. Yes. Vavingwa nemasoja evaasiria arikuda kusvobata Erisha kuti aende naye. Saka muranda wake ndobva amuka, ndobva aona hondo iri kubanuka, akati tapera. Yes. Erisha akati unomukana, haana kuvhunduka. Alright. Akati mukana wekuti mufana weazive kuti akachengeteka sei. Amboziva zvatiri. Because sevana vaMwari patee tichifamba tine kamwe kakuchengetedzwa. Dambudziko rine vanhu unoziva nderei? Chero vanonamata unoona vachienda kun'anga kunoti iuye kuzorovera hoko pamusha, kupinga musha, kuti achengetedzwe. Vamwe vanonotora zvigubhu zvemvura kunzi ndo chinovachengeta. Vamwe vanonotora tumabhodhoro twemafuta. Vamwe vachinotengeswa machira. Vamwe kana chidombo. Vamwe kana kungonzi chidhina ichi ukanochisa pawolo yemba wachengeteka. Zvakawanda zvinoitiswa vana vaMwari. Vana vaMwari havazive kuti tine security yakasimba sei. Ndo zvakanamatirwa naErisha manje. Achibva ati, Mwari, vhurai maziso emukomana uyu aone kuti takachengetwa sei. Saka paakavhurwa maziso akavhunduka, because gwenzi rimwe nerimwe mugomo pakamira ngirozi yakapfeka dzehondo, yakavhomora munondo. Kuchengetedza vadutu. Pastor imimi chakunonedza ka. Muri pastor saka muchinakidzwa nenyaya dzenyu. Ari kuona imi muri kubva tiri muno mustudio ka. Muri kubva matoita kunge zvinonzi makatokombwa kunge kuchengetedza. Aiwe bomirai. Ndibatsire nyaya idzi dziri pafair here pastor. Pariyewo chaipo mumazuva ese kurarama. Kunyangwe tisingaone nemaziso. Muri kuti here kune vana vaMwari izvi zvaakaita apa Mwari anogona kutovadariro. Inguva chete kastori. Tikada tichiti kana pavhesi rega rega tichipa demiedzaniso iririyo unoziva kuti ndine friend of mine anonzi Tedias. Aitaurira imwe experience yake achigara muHighfields. Akabuda achienda kunonamata, akananga nekuglenora kwawo. Uchiuya kuglenora. Saka anoti pandaifamba mukanzira takaona varume vakamira kumativi kwenzira achinonamata usiku. Saka anoti ndakafamba ndikapfuura nepakati pavo ndikanonamata ndikadzoka, asi ndaakudzoka ndakazongoona one munhu ndobva ndafamba zvangu chibva ndaenda kumba. Saka anoti the following morning makuseniseni unga uri musi weSabata akanokerwa naamai vepamba paairoja. Komatedias mune muyenzi. Makuseniseni. Uyu mukomana ndobva avhura dhoo, munhu wacho handimuzivi. Mukoma, ndimi here maienda nekumatombo uko manheru? Maienda kupi? Handaenda kunonamata matombo aya arikoko. Ndozokubvunzwa naasikonoka. Naasikonoka manje. Makaona here vanhu vakanga vakamira munzira? Vakaona tu vaya. Vavakati wande. Ko murume murefu wamaifamba naye ndiani? Asi vaenda kunonamata vari tu. Akaenda ari ega. Asi hanzi pane murume murefu akaenda mudenga wekuti mabva akaitwa mudenga umu ndiani? Saka uyu akabva akurumidza kuziva chirahwe chacho semunhu anonamata. Semunhu anonamata. Ndobva ati ndiye Jesu wacho wandainonamata. Zvikanzi makaona here vanhu vakanga vari munzira? Zvikanzi ndini mumwe vanhu vaya vaya.
tiri matsotsi saka taitodawo kuponda but takatya murume murefu akanga ari pasaidi penyu handiri kuona inyaya iri iriyo zvekuti uyu mukomana akauya akatoti ndaakuda kunamatawo Mwari akatonobhabhatidzwa kuchechi. Saka inyaya dziri kutoitika chero nanhasi mumazuva ano atiri kurarama. Handiti wazvoona saka pastor ko nyaya dzakadai munodi kugara muchiudza vateereri. Aiwa because vateereri vanzwa nekufamba pastor vachinotsvaga zvinhu zvekusimbisa misha. Unoziva zvinoda Mwari here vana vanzwa nekupfekedzwa zvinhu hanzi angaroyiwa achitakura anenge akasungirirwa zvinhu pastor. Iye munhu ngaangoti kana akaverenga bhaibheri parinoti vari kwatiri vakawanda wotonzwisisa kuti vakawanda unodirei kumira kutanga waona ngirosi. But idzwai takasiyana kutenda ndokumbira kana muine dzimwe nyaya dzakadai kwete dzenyu kana dzevamwe izongogadzirai chidzidzoka chekungosvikotaura nyaya idzodzi bedzidzi because zvazvinoitaka Satani ari kubva aita kunge zvinonzi chikuriri chisina anokunda. Unobvaza kuti mukataura muchidaro vanhu vanofunga kuti muri kunyeba waona pedzisira kuti tipei mafoni nhamba dzana Tedius vacho ndo pazvinosongoresaka asi muri kuti nyaya idzi pafeya dziriko nanhasi inguva chete uri kuona kuti tatomira maminitsi papoint. Toenda pamberi saka unoziva takachengeteka Caston. Mene pamwe unofamba hako uchichika but paunenge uchifamba pane imwe security isina kujairika inenge yakatikomberedza patinenge tichifamba. Satani izvozvi zvanenge ane hasha achida kutipwanya achida kutiparadza. But nyaya iyi mimpama pamusoro yenyaya mati zvinoitwa naMwari kuvana vake. Right. Saka mukuru ati nyaya dzakadai idzi aino Mwari anochengeta vanhu vese but dzimwe dzamuri kudonongodza idzi dzinodo uri mwana waMwari kaka. Saka plus unoziva kuti vanhu vakanzwa yamunamateka angati kuna madoza ati sekuru wangu rimwe gore vakanditi kunamata kwakanaka muzukuru but kana maenda kumachechi uko musasiye vadzimu vako. Aiwe pfungwekerosike iwe. Vanenge vachitika unofunga kuti Mwari anobatsira nevadzimu. Handiti wazviona vanhu vasingazivi kuti ukauya zvazvirika Mwari anotokuchengeta pasina kana kuti mudzimu kana kuti Mwari. Zvino akanyara kuti midzimu akanyara kutaura shoko iroro unonzwa anohanda iti chivanhu chedu kana kuti Mwari nevadzimu varwapa. Aiwa ari kureya nyaya. Alright. Pana Genesis 31 tiri kutarisa zvinoitwa naMwari kuvana vake. Genesis 31 verse 22 kuenda pa24. Zvino nemusi wetatu Labhani akaudzwa kunzi Jakobho atiza. Iye akaenda nehama dzake akamuteverera rwendo rwemazuva 9 akandomubata kugomo reGiriadhi. Mwari akauya kuna Rabhani muAremia pakurota usiku akati kwaari chenjera kuti urege kutaura kuna Jakobho chinhu kana chakanaka kana chakaipa. Verse 29 na 30. 29 na 30. Ndine simba paruoko rwangu rwekukuitira zvakaipa asi Mwari wababa vako wakataura neni usiku hwazuro akati chenjera kuti urege kutaura kuna Jakobho kana chakanaka kana chakaipa. Zvino kana wakada kuendako zvawakanga uchishuwa zvikuru imba yababa wako wagobireiko vamwari vangu. Unoona Labhani ari kuteera Jakobho aine hasha. Mwari wotoona kuti Jakobho anonokuvadzwa. Hasha idzi munhu anokuwadzwa. Mwari vobva vashayisa Rabhani hope usiku hwese achingoti akada kuti atikotsirewo gwini magumbo usiyane nemuranda wangu Jakobho. Akada kuti akotsere siyana naJakobho kusvika azobvuma akati andazvidzwa. Saka paakasvika kuna Jakobho akati ndogona kukuwadza iwewe ndogona kukuwadza kungoti Mwari andirambidza usiku. Saka zvimwe zvinoitwa naMwari manje kune vanhu vanogona kukukuwadza iwewe Mwari anovaita kuti vasiyane newe. Simba vanaro zvekukuvadzisa vanazvo vanongoti siyanai naCaston. Zvatopera. Saka Mwari akanaka. Mwari muhombe shaMwari anonokontrola enemy. Inzwa pana Exodus 23 unzwe pa27. Exodus 23 verse 27. Ndichatuma chityiso changu pamberi pako nokukanganisa ndudzi dzose dzauchasvika kwadziri. Ndichafuratidza vavengi vako vose. Saka Mwari ari kuti iye ndinoita futi kuti vavengi vako vakutye. Ndinoisa mahana mavo kutya. Munhu anenge akangokuvenga so. Ini Caston ndakamuvenga ine. But kuti aronge chimwe chinhu chekukuita so ungonzwa kungotya so.
iri fiye yadyarwa naMwari iyoyo. Saka Mwari pamwe pacho anogona kutendera munhu kuuya ozomutema nedombo otiza. Kwenga wani zvinonzi hanzi mafuta eshumba. Hanzi akazora mafuta eshumba ndokuti utyise vanhu vakudye. Zorai Jesu. Thank you Pastor Hannah. Alright, apa kajeka. Alright, rega tione futi zvimwe zvinoitwa naMwari. Kuna Genesis 20 verse ya 1 kuenda pa6. Genesis 20 verse 1 to 6. Right. Zvino Abhurahamu akabvapo akaenda kunyika yezasi akandogara pakati peKadheshi neShuri. Akava mutorwa muGerari. Abhurahamu akati pamusoro paSara, mukadzi wake, ihanzvadzi yangu. Abhimereki mambo weGerari akatuma vanhu kundotora Sara. Asi Mwari wakauya kuna Abhimereki usiku pakurota akati kwaari, tarira uchafa nekuda kwemukadzi wawatora, nokuti mukadzi uyu une murume. Zvino Abhimereki akanga asina kuswedera kwaari akati, Ishe, muchauraya nerudzi rwakaruramawo here? Ko iye haana kundiudza here achiti ihanzvadzi yangu? Naiye mukadzi haana kuti here ihanzvadzi yangu? Ndakaita izvozvo nemwoyo wakarurama nemaoko akachena. Mwari akati kwaari pakurota, hono ndinoziva kuti waita chinhu ichi nemwoyo wakarurama, ndikakudzivisawo kuti urege kunditadzira. Naizvozvo handina kukutendera kumubata. Uri kuona zvaitika? Abhurahamu asvika kunyika yana Abhimereki. Abva vana ava vanamata. Vanogona kuda mukadzi wangu vakandiuraya inini. Saka ndobva ashamwarika ngatinyebei. Akangotyawo ipapo, unozi akaita kutenda kushoma Abhurahamu. Ngatinyebei. Vanyeba kudaro, uyo atora mukadzi wake. Atopuwa roora akutonzitsana naAbhimereki. Otoverengerwa mombe nembudzi. Saka idairera akadzitsana. Yari mukadzi wake. Saka adaro manje uyu mambo ochironga zuva remuchato rekuti azotora mukadzi kuti vaite mutambo. Asati vanochata, Mwari ndobva auya kwaari kuhope. Auda kuti akodzere muka. Amuka, watora mukadzi womunhu. Anotarira mukadzi. Zvikanzi aiwa ati hanzvadzi yangu, zvanzi aiwa mukadzi wake. Kutya chete. Kutya chete. Musiye. Ndokuuraya ukangomutora. Mauda kundiuraya, but handina kumboita nemwoyo wakaipa. Even mukatonobvunza mukadzi wacho kuti ndakamubvunza kuti chii. Akatoti avaibi ndibhuti wangu. Saka pane point yabuda apa yandoda kuti uicherechedze. Hanzi naMwari nekuti mwoyo wako hauna kuita nemwoyo wakashata. Watoitawo nemwoyo wakanaka. Wakatochena. Ndosaka ndakudzivisa nesimba rangu kuti usanditadzira. Because dai wamutora wanga uchinditadzira. Saka chii chiri kubuda panapa? Munhu anogara aine mwoyo wakanaka, integrity pamwoyo. Right. Mwari vanomubatsira kusatadza. Even apinda pakuyera. Chero apinda pamuedzi. Mwari achizoti mwoyo wemunhu uyu zvauya hazvo. But iye ane shungu dzekundifadza. Anopa simba munhu akadaro rekusatadza. Saka ndokamwe kashandiro kanoita Mwari. Saka paunenge uchimbobvunza pane zvimwe zviri possible here munhu angararame here, munhu angatadze. Zviri possible. Chinokosha ishungu dzinogara dziri pamwoyo pako ndo dzinoremekedzwa naMwari. Thank you, Pastor. Andinopaona. Bata imwe iyo kuna mapisarema 1 Samuel 29. 1 Samuel chapter 29. Verse ya 6 na 7 ne verse 9. Verse ya 6 na 7 ne verse 9. Right. Verse ya 6. Ipapo Akishi akadana David akati kwaari, naJehovha mpenyu, iwe wakanga uri munhu wakarurama nokuda kwako nokupinda kwako pahondo kwakanga kuchindifadza ini, nokuti handina kuwana zvakaipa kwauri kubva pazuva rawakasvika kwandiri kusvikira pazuva ranhasi, asi madzisha haakufarire. Naizvozvo zvino chidzoka hako uende nerugare, kuti urege kuzoita chisingafadze madzishe evaFiristia. Verse 9. Akishi akapindura akati kuna David, ndinoziva kuti unondifadza ini somutumwa waMwari, asi machinda avaFiristia akati, ngaarege kukwira nesu kundorwa. Zvakaita David aita nguva achidzingirirwa naSaul. Akazoti beta ndinotsvaga kwekugara kumaPhilistines. Ndobva aenda paGathi. Ndobva asikuona mambo ainzi Akishi. Ndokukumbira ini ndiri kutiza Saul ada kundiuraya. Ungandipo here tigarisane kuno. Akati ausondinetsa. Paakanzi agare paZiklag. paZiklag manje. Ende anonzi mazuva ese akagara paZiklag havana kumbonetsana naAkishi. Aitoti akaenda kumwe akanorwisa maPhilistines akatapa zvinhu zvavo. Aiuya kuna Akishi omunyebera kuti ndanorwisa vaIsraeri, saka hatisheya
Saka musi wakazoti vaFiristia varonga kunorwa naSaul, mambo kwaIsraeri, pahondo kwakazofa Saul, ndokumusha kwaDhavhidhi kwavaida unotaura. Akishiwo achibva auya nemasoja ake, David achibva auyawo netimu rake ipapo. Saka macommanders vari kuita inspection yekuenda kuhondo. Vopedzisira vosvika nekuraini raAkishi, vona aina David. Kuna David. Ndobva vati kuna Akishi, kutuma Hebrew tiri kudei pano. Zvikanzi ava tagarisana zvakanaka. Vatiwo vanoenda plus vari faithful. Zvikanzi haakana. Ko zvaakaburana naSaul akazofunga kuda kunoyanana naSaul nemisoro yedu. Ngavabve pano ngavadzokere. Vanogona kutipandukira kuhondo. Saka kuenda kwakaita David kuGathi yaive saini yekumbodonha kwekutenda kwake. Ndo paakazoenda kuyakuya. Asi Mwari manje vakazoona kuti David anganorwisana naSaul, iye mwoyo wake hausi kuda. Handito paonaka. Saka Mwari vakamubatsira kuti adzingwe nemaFiristines acho. Because dai akangosara ari koga vaiti saka iwe uri sei, unosara sei, papa kamuomera. Sara unoita kunge uri mutengesi. Kuenda papa chimunetsa kuti ndakunorwisa vanhu verudzi rwavo. Saka Mwari ndiye akaisa pfungwa idzi kuti mageneral amudzinge. Chiri kudariso moyo unogara uina David wekuda kuita zvakanaka. Saka ukagara uine moyo wekuda kuita zvakanaka, kana wazopinda pamuedzo, Mwari anokubatsira kubuda ipapo usina kumutadzira. But pastor, nyaya dzamuri kungotaura imimika, muri kutaura nyaya dzinobata varume vakuru vega vega. Zviri kuita kunge zvinonzi Mwari anozoya kana wane mhuri yako, okuchengetera musha wako, okuchengetera vana vako, kana padai kumabasa vanhu vanokuvenga. Mwari uyu ari relevant here kumayouth pastor. Chero kumayouth chiri kungodiwa mumukomana kugara munhu akazvimisira kuti handidi kutadzira Mwari. Musikana ogara achiti handidi kutadzira Mwari. Saka Mwari angaita sei kumayouth? Unoziva kuti vafana vakatongonzwa shoko seratiri kutaura kuti kana ndazopinda pakamanikidzika, muedzo wandivinga, kana ndagara ndiine shungu dzekuitira Mwari zvakanaka. Problem iri kuitika kuvafana vakawanda vari kuchema vachitaura kuti marriage haina mashuwa. Marriage haina mashuwa. Mwari zvimwe zvese ndakunzwa aifanira kuitawo chaanoita kubatsira nyaya yemarriage pastor. Panyaya yemarriage ukaenda pana Genesis 24. Genesis 24 kuona nguva dzedu dzafamba asi ndingangoiverenga iyo. Genesis 24 pa37 verse 37. Tenzi wangu akandipikisa akati, usatorere mwanakomana wangu mukadzi kuvanasikana veKenani pandigere munyika yavo. Asi uende kune veimba yababa wangu nekuhama dzangu. Unotorera mwanakomana wangu mukadzi ikoko. Kusvika pa verse 40. Iye akati, Jehovha wandinosifamba pamberi pake achatuma mutumwa wake newe akufambise zvakanaka parwendo rwako. Handiti uri kuona panapa. Eriaza paakanzi anonotsvakira Isaac mukadzi, uye Abrahama anoti iye Jehovha vachatuma ngirozi kukubatsira kunosarudza musikana, kunosarudza mudzimai. Ngirozi yandinosifamba pamberi payo. Saka Mwari anobatsira chero mukutsvaga wokuroorana naye. Mwari ingatoitwa nengirozi iyo. Kana yakatoitwa kuna Isaac inotoitwa chero nanhasi. Nekuti James aiwa tozoenda tichanzwa edu kambo noti musikotangira papfungwa iyi. Aikonai kurudzira vafana kupusa. Vachitadza kumhanya vachitsvaga madzimai paFacebook nepachine pamagrupu eWhatsApp muchivavimbisa kuti Mwari achavabatsira pastor. Mirai tinzwe kambo noti munyatsotaura nyaya iyoyo. Timbonzwa kambo vateereri. Wacheki waribi wanocheka, misumbu inochekwa kuminda. Tinomuchingamidzai vana vaMwari tichienderera mberi neurukuru yedu, maitiro aMwari kuvana vake. Ndandapedzisira papfungwa yekuti todawo Mwari ari relevant. Handisi kuti tigadzire munyowani. Wongori mubvunzo wekuti Mwari wedu uyu ariko kudhara Mwari ariko kudhara anocherechedzawo here zvidiso zvevechidiki kuti pane pavanodawo guidance. I know yemabasa ngatiisiye takatodzidza mumashure kuti he is able. But nyaya inoita kunge iri tricky
ukanzwa vechidiki vaitaura ndepekuroora. Imi mbva mati pamuenzaniso wekuti Mwari akaudza muranda waAbhurahama kuti ngirozi yaizonobatsira paselection. Susukidzai tinzwe pfungwa iyo. Saka ukatarisa Eliaza akatonamata, Mwari chindibetserai pandichasvika patsime todai. Ende Mwari zveshuwa vakamubatsira, akawanira Isaac mukadzi kwaye. Saka chinodiwa nemuyuthi wese kugara neukama naMwari. Haikona kuzouya kuna Mwari kumutora seremoni rekuti kana ari pamamwe mazuva vanhu havana basa nemaremoni, kana aita flu omhanya kwaari. Mutigiri wemaremoni vana vaita flu, Mwari haadi kuzongoenda kwaari ndawa kuda munhu wokuroorana naye. Kana uine ukama naye. Maitenyu manditsurira vasikana vakawanda pasi. Unozazoita vasikana vakawanda. Kana abvisirwa mari yekuroorwa, handitika vakwasha vakumbira dheti remuchato, vasikana manje unonzwa vakuti pakuda mabvi mufunge. Ndopaanochitanga kuita kausiriya sekunge zvinonzi. Saka muri kuti panoda ukama naMwari. Kana muine ukama, ngirozi dzake hadzirege kukugaidha. Saka everyday relationship. Exactly. Enda pana Genesis 16 tinzwe futi Mwari kuti anoshanda sei mukati mevana vake. Vhesi ya 6 kuenda pa11. Genesis 16 verse 6 to 11. Abhurahama akati kuna Sarai, tarira murandakadzi wako uri paruoko rwako, umuitire sezvaunoda. Zvino Sarai akamunetsa akatiza. Mutumwa waJehovha akamuwana patsime remvura musango, patsime riri panzira inoenda Shuri. Akati, nhande Hagari murandakadzi waSarai, wabvepiko? Unoendepiko? Iye akati, ndinotiza vatenzi vangu Sarai. Mutumwa waJehovha akati kwaari, dzokera kuna tenzi vako, uzvidukupise pasi pake. Mutumwa waJehovha akati kwaari, ndichawandisa vana vako varege kuverengwa nekuwanda kwavo. Mutumwa waJehovha akatiwo kwaari, tarira wava nemimba, uchabereka mwanakomana, umutumidze zita rinonzi Ishmaeri, nekuti Jehovha wakanzwa kutambudzika kwako. Ingirozi yaMwari iri kuteera maid, musikana webasa waAbhurahama, anga ashandiswa naSara naAbhurahama. Vamutora papuwa kuna Abhurahama kunzi ndaachibereka mwana, apa vakumushungurudza vamudzingirira. Saka ngirozi yakamuteera kurenje kwaatizira uko achichema. Ndobva yanomuti nodzokera kumba, iwo waitawo mistake, enda unozvininipisa kuna tenzi wako ugare. Zvoratidza kuti kumusha kwaaida kuenda kwakuri wese Mwari aisafara nekuti anorerera mwana. Chidzokera panapa chimwe chiri kubuda ndechekuti uzvidukupise arunzi chirega unobhidhairawo uite munhu kwaye. Saka chimwe chiri kubuda panapa ndechekuti kune vamwe mamaids vanoshungurudzwa mudzimba umu. Vamwe vanotobatwa chibharo nevavanogara navo, vamwe ihama chaidzo dzinotovabata chibharo, vanogara vachirwadziwa pamwoyo yavo. Ngirozi dzaMwari dzinotarisa vanhu vakadaro nekuvacherechedza. Mirai, musataure zvekuda kuti vateereri vangofara, kuda kuita chidzidzo chekunge munoda kukavha munhu wese, kuti muti nevamwe vanozviona kunge vepasi vanotibatsira mabasa mudzimba, kuti vangofarawo kuti tataurwa. Muri kurevesa here pasi? Ndiri kuti tarisopataurai ndoda kuti pabude zvakanaka. Tarisa zvakaitika panapa. Uyaitwa musikana webasa ende ashungurudzika, but ngirozi yakaburukira kuzoona musikana webasa kusango ari kutoenda. Saka tiri kuti vari kushungurudzwa, vaya vari kubatwa chibharo vari kuitwa sei, ende nyaya yako isingasheke nevamwe. Mwari ane hanya nevanhu vakadaro. Ende Mwari kana munhu achichema nekushungurudzwa, Isaiah Mapisarema pa 56 vhesi ya 8 inoti iyo Mwari anochingidzira misodzi yemunhu mumudziyo, kuita sokunonzi Mwari anovere Mapisarema 56 vhesi ya 8 inoti Mwari anochingidzira misodzi. Andona zvakaita girazi remvura, kunga anochingidzira nekachigirazi oita achitarisa level yacho, unoti apa hauchafanira kuti misodzi iwande kudarika apa, zvakwana, opinda muaction. Andopabata. Saka kana vanhu vai, saka zvinodiwa maende zvekuti kana waitirwa zvakaipa, chema uri pana Mwari.
Zvino vanhu vazhinji vanoti kana ashungurudzwa nemurume, akashungurudzwa nehama, akashungurudzwa nevanoshandira, anobva abva kuna Mwari kuti kana zvakadai so, murume anonamata achindidai so, hama dzinonamata dzichindidai so, obva abva kuna Mwari oenda futi kuna Satani anga achishandisa vanhu vakushungurudza. Saka una zvawagona. Hapana chawagona. Ini napo ndapanzwa pasi. Anditika. Rega tinde kuna Job, tinoona zvinoitwa naMwari kuvana vake. Job ani? Chapter 1 verse 10. Job 1 verse 10. Right. Hamuna kupoteredza here nerumhanda iye neimba yake, nezvese zvaanazvo pamativi ose, makaropafadza mabasa omaoko ake, uye pfuma yake yakawanda panyika. Ndisatani aitaura kwa? Ari kutaura kuna Mwari kuti Jobho makamuprotekta. Pane protection yakakomberedza iye, mhuri yake, pfuma yake, zvese zvaainazvo, maprojects anoita muna bless achibudirira. Imi kutaura uko hakusi kukonfezere kwekuti ndofunga Satani aipota achimaira achitira. Akanga atoedza amutadza. Apa aitotaura kuna Mwari, Jobho tiri kumutadza kuti timudzivise maprojects ake arongobudirira. Kwete iyega. Hanzi nekumukadzi tatadza, kuvana tatadza zvese nekubusiness rake tatadza. Makachengetedza. Makachengetedza. Saka pfungwa iri kubuda apa ndeyekuti Mwari nevana vake anokomberedza vana vake. Hazvidi kubatsirwa nen'anga kana nevavuki kuchengetedza misha kana kublessa mabusiness. Vanhu vanopedzisira akuuraya munhu kuti awane chokuzanganisa mubusiness. Kunopuhwa divisi nen'anga kuti munda urimike. Mwari anoblessa. Imi kuti mazuva anemi mashizha emuchakata ari kushandiswa kuchengetedza vanhu. Okuita sei? Aiwa zvako zvakasiyana. Verenga kuna baraka. Ndangozvifunga pamuri. Vanhu ngavaende kuna Mwari, anokomberedza Mwari. Malachi 3 verse 11. Ndichatukawo udyi nekuda kwenyu, urege kuparadza zvibereko zveminda yenyu, nemizambiringa yenyu haizuzuki zvibereko zvayo mumunda, nguva isati yasvika. Ndizvo zvinotaura Jehovha. Panapa pari kuburitsa kuti Mwari ane hanya nemaprojects edu. Yes. Ane hanya nemabusiness evana vake. Saka paari kuti hudyi ndichahutuka. Chii chinonzi hudyi? Zvinhu zvese zvinokanganisa, zvinopingirisha kubudirira kweproject. Zvinopingirisha kubudirira kwebusiness. Saka Mwari kuti ndinozvituka, zvinoincluda even zvinodya mbesa muminda kana zvingadye hwai nembudzi. Mwari ari kuti ndinozvituka. Saka Mwari anoti zvinhu zvako hazvisi kuskodestroyiwa. Chaita kuti zvisadestroyiwe, Mwari anenge achikubetsera. Saka Mwari ane hanya neupenyu hwemunhu makona ese. Enda pana Genesis 21. Genesis 21 verse 15 kuenda pa 19. Genesis 21 verse 15. Mvura yeguchu yakati yapera, akakanda mwana pasi munyasi megwenzi. Iye akandogara pasi pakatarisana naye, nhambwe inenge ingasvike miseve kana waposhwa. Nokuti wakati ndirege kuona hangu mwana achifa. Akagara pakatarisana naye, akachema kwazvo. Mwari akanzwa izwi remukomana. Mutumwa waMwari akadaidzira kuna Hagari ari kudenga akati kwaari, zvaita seiko Hagari? Usatya, nokuti Mwari wanzwa izwi remukomana apo paari. Simuka usimudze mukomana, umubate neruoko rwako, nokuti ndichamuita rudzi rukuru. Ipapo Mwari akasvinudza meso ake, akaona tsime remvura, akaenda akazadza guchu remvura, akanwisa mukomana. Papaita crisis. Yes. Mukomana akuda kufa nenyota. Yes. Ari kuchema, asi zvinoratidza kuti aichema achinamata. Because hanzi izwi rakanzikwa naMwari. Maiwo vari kuti mwana angatandadze ndakatarisa. Vari kuchema vari nepapa. Ngirozi yabva yauya. But chimwe uri kuona hanzi Mwari akavhura maziso aHaga kuti aone tsime. Tsime raivepo kudhara. Vaida kutofa nenyota, tsime riripo. Asi asingarioni. Saka pfungwa iri kubuda apa ndeyekuti Mwari anoshanyira vana vake, ovavhura maziso paita crisis, kuti vaone maopportunities, vaone mikana yekubuda nayo muzvimiro zvakaoma. Nguva padzinenge dzakaoma, munhu achiti zvinhu zvakaoma, vana vaMwari, Mwari anovavhura maziso kuti kuoma kwazvakaita panapa unogona kubuda nepapa. Kungoti iwo pane kakunonoka kaunoita so kubata zvimwe zvinhu zvatine tichitaura. Pane vamwe amaika nyaya ichitaurwa. Avaya unoziva kuti zvinhu zvakaoma.
handiti kana muchisakura kuminda mogona kutotora maricho kuti asakure kuti ndimai yakawanda mitsine vanosakura. But mai ava vakawana mukana wekupota vaitove neoda yekuendesa mufushwa wemutsine. Saka vaitonotemha mutsine vachiomesa vachiendesa masaga. Kwakutoendesa vana kubhodhingi nemutsine wamunosakura imi muri kunetsekana. Vamwe vari kunetsekana vachiti sora ka ivo vari kutemha sora riya vachiendesa vana kuchikoro. But pastor ndozviri kutsvagwa nevanhu vese ka komadi kutangira ipapapo pamaa muchiti musoro wenyaya zvinoitwa naMwari kuvanhu vake. Aiwa area dzandinoda kuti mupote muchiudza hangoite pabhizinesi chete. Toda kuti vanhu vanzwisise kuti Mwari kana achiuya muupenyu hwemunhu ka anouya maeria ese ane chekuita nemutsvede wake. But area imanje ndo iri kuita kuti vanhu vanzwe nekujandaidzwa vachifamba kwese vachitsvaga zvinhu because munhu anenge aida mazuva ano anoriti gap. Ada gap rekuti ararame naro zviite pasi. But isiri kuti usauye kuna Mwari uchisikotsvaga gap. But Mwari anozokupa gap nekuti uri mwana wake. Kaka because anobva ati kuna Mateo tangai kutsvaka ushe hwokudenga. Kana mahuwana ihwo zvimwe zvese izvi mosowedza. Saka muri kuti kuvana waMwari nyaya itori covered. Itori covered iyoyi. Vateereri rambai makateerera. Exodus 23 verse 23 inoti kudii? Nekuti mutumwa wangu uchakutungamirira akusvitse kuvaAmori nevaHeti nevaPerezi nevaKenani nevaHevhi nevaJebhusi ini ndichavaparadza. Verse 27. Ndichatuma chityiso changu pamberi pako nokukanganisa ndudzi dzose dzauchasvika kwadziri. Ndichafuratidza vavengi vako vose. Ndichatuma mago pamberi pako adzinge vaHivhi nevaKenani nevaHeti pamberi pako. Handingavadzingi pamberi pako negore rimwe, nekuti nyika irege kuita renje, zvikara zvesango zvirege kukuwandira. Ndichanyatsovadzinga pamberi pako kusvikira mava vazhinji, upiwe nyika ive nhaka yako. Uri kuona kuti Mwari anobatsira even pakurwira nhaka yevana vake. Kuti custom anofanira kuti ainherite icho. Mwari anopota achipindira. Apa ari kuti kuvaIsraeri makuenda muKenani inhaka yandakavimbisa madzitateguru enyu. But handisi kuzodzinga ndudzi dzemuKenani kawani kungovati vese because pahondo iyaya paaitema nematombo Mwari aigona kungoenda kuvanhu vemuKenani vovatema vese nematombo avozongosvika vakafa. But hanzi ndichaita little by little because ndikavauraya vese kana kuvadzinga vese nguva imwe chete munosara masango mokura zvikara zvinozokunetsai because zvikara zvinonetsa kudhirana zvokudarika vanhu ka. Mandipindura manje. Ndazati mandipindura papi. Hamuna kupindura inini. Pane munhu wandaitokurukura naye ndakuwanazve kunotaura kwaari. Panyaya yekuti iye ainyanya kutsamira pakuti kukomborera kwaMwari nguva dzese kunofanira ita double. Imi mamuzvinzwisa kuti airevei padouble. Kwaari aireya kuti zvese mota dzizare pamba aite dzimba dzakawanda ndozvaaireya. But vhesi ramaverenga iri riri kuratidza kuti Mwari mukuziva kwake pane paanotendera kuti zviite mbijana sekuitira kwaakaitira vaIsraeri. Because Mwari kana akatitarisa soka mukaenda kana muchidzidza kuna ana Mateo unonzwa kuti pakapuwa matarenda paya hanzi aipa mumwe nemumwe sekugona kwake. Mwapiwa 5 mumwe 2 mumwe 1 umwe nemumwe sekugona kwake. Ndosaka uchiona Jobho ka aive nemazingamera nezvinhu zvakawanda ma1000. Ende Jobho kana uchiverenga kuchapter 29 ka unotonzwa kuti shirikadzi dzaiimba makorasi nekuda kwaJobho. Aishengeta shirikadzi nenherera. Aigona kumaneja ufumi hwakawanda zvinorumbidza Mwari. Ukaenda kumukadzi wepaZarepathi ka haana kupiwa matani nematani ehupfu munguva yedrought. Aiwa waingosinira mudende vakabika makuseni wosara uchisinira unokwana masikati wosinira futi unokwana manheru kusvika makore 3 enzara akapera. Saka Mwari vaimupa zvinoenderana nekugona kwake asi chakosha ndechekuti vaidya. Saka vanhu ngavanzwise kuti ukaenda kuna Mwari anoblessa. Anopa vana vake nhaka yakavafanira. Manje isusu pane varara muri kuti kublessa zviri nini nevamwe vateereri panongonzi kublessa ndinokurumidza kuona $sign nemagonyeti yeti matambanudza kuti kublessa kwacho kunosiyana. Inda pana Genesis 39 unzwe Genesis 39 Mwari zvaanoitira vana vake verse 1 kuenda pa5.
Josefu wakanga aburusirwa Igipita. Potiferi gota raFarao mukuru wevaranda muIgipita akamutenga pamaoko vevaIshmaeri. Vakanga vamuburisira Igipita. Jehovha zvino wakanga aina Josefu. Akaramba achikwirira. Akagara mumba matenzi wake muIgipita. Tenzi wake akaona kuti Jehovha unaye. Uye kuti Jehovha wakafambisa zvakanaka zvose zvaaita namaoko ake. Josefu akawana nyasha kwaari akamubatira. Iye akamuita mutariri weimba yake. Zvose zvaakanga anazvo akazviisa pamaoko ake. Zvino kubva pakuitwa kwake mutariri weimba yake, neva zvose zvaakanga anazvo, Jehovha akaropafadza imba yomuIgipita nekuda kwaJosefu. Kuropafadza kwaJehovha kwakanga kuri pamusoro pezvose zvaakanga anazvo mumba nokumunda. Waisiya zvose zvaakanga anazvo pamaoko aJosefa. Urikuona zviri kuitika? Josefa akatendeka kuna Mwari. Atengwa naPotifa kuve muranda wake. Hanzi imba yaPotifa, mabhizinesi ake, maprojects ake akatanga kukomborerwa nekuda kweruoko rwemutsvene rwuri kubata. Vanhu vazhinji pane chinhu chavasingazive kuti ukashandirwa pakambani pako nemunhu anotya Mwari, unokomborererwa bhizinesi rako. Zvinova mwantotika akaona munhu ati ndoda kuchengeta sabata ini, anomudzinga, unonoitira kumba kwamai yako, umudzinga pakambani. Asingazive kuti munhu akadaro akatendeka kudaro anotoita kuti ubleswe. Because Mwari anotera pari kubata ruoko rwemwana wake achikomborera. Zvisinei kuti ari kuzvishandira zvake iye here kana kuti ari kushandira mutoro. Vakatendeka vazhinji mumakambani vanonzi vakapusa. Ndokusaziva ikoko. Vanhu havatozivi kuti kubudirira kwavari kuita kusaziva. Now tatarisa zvakawanda kastori. Imwe pfungwa yekupedzisira maybe hatikade kuti vateereri vaende vakabata yekuna Exodus zvinoitwa naMwari. Exodus chapter 3 vhesi ya21 kuenda pa23. Ndichapa vanhu ava nyasha pamberi pevaIgipita kuti kana muchizoenda murege kuenda musina chinhu. Asi mukadzi mumwe nemumwe unofanira kukumbira kune waanogara naye nekumutorwa unogara mumba make ukomba hwesivheri nehwendarama nenguo. Chibira hako ipapo. Mwari ari kuti kuvaIsraeri mashanda makore akawanda muno muIjipti musingabhadharwa. Pamuchabuda kumbirai. Ende kana zvinoverenga kuchapter 12 ka inobva hanzi Mwari akapiwa zvinhu akavaitira favor. Chakaitira kuti vapiwe unoziva kuti zvireva anodaro pa21 pavhesi ya1 ka. Memandipa vhesi yo ndakaibata. Alright. 021 verse 1. Moyo wamambo uri muruoko rwaJehovha sehova dzemvura. Unoufambisa sezvaanoda. Kureva kuti moyo wemunhu ka unogara mumaoko aMwari. Mvura iri murukova haiyerere ichienda kwainoda. Inotera kuri kudiwa nerwizi. Saka mafungiro emunhu anogaidwa naMwari. Saka ukakumbira munhu iwewe, Mwari anomuti mupe. Zvakaitirwa vaIsraeri. Even yanga asingaidi. Saka kumwe kupiwa kwabudeita soka. Mikana iri kuvhurwa naMwari achikuti hayi custody wangu. Umwe munhu anoshaya hope kuti ndoitirei custody. Okupa mari ka yabva kuna Mwari. Saka ndo zvinoita Mwari kuvana vake. Saka vateereri isasara iri pana custody. Vateereri vanoziva kuti vanotoitirwa izvozvo. Kana ivaine ukama naMwari, zvese zvatiri kudzidza izvi Mwari anokuitira zvinoenderana newe nesituation yauri chauri kunidha panguva iyoyo. In other words, our God is still very relevant today. Anoziva zvatinoda besides kuzomutswa. Achatiitira zvakanaka even today. Onekai vateereri. Vateereri, Mwari ngaakukomborerei. Vapei nhare. Nhare idzi timutibate 0775 460 175. 0775 460 175. Kana 0716 452 086. 0716 452 086. Mwari ave nemi, tisangane muchikamu chinoteera. Semwana onyaradzwa munganyaradze nyanza mhandanda anomunzwa kana mati nyarara imwe tenzi wenyanza tenzi nditungamire apo ndasvika nyanza Shisa andichi ina zororo dotsa mi
ku